Tinokutambirai kunhau dzomanhoko mabuja tauya dzanyasi zuva rechimakumi mwedzi uno hwaiyo Gumiguru. Nyasi tiri kutandano kunyepai kuti tsamba yavachamisa yavakagonyora kuburikidza nogweta ubhesha wanozuro vachiendesa kuvakuru vemajere kuti wabvumiwe kuti washanyire wabiyawo wari mujere kwaiya pinduwa ipapa kumajere wagowabvumidza kuti waende havo kowaona. Rekai tigoona kuti vachaenda rini. Tichange tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei nekuti totoziva kutoti pane zvimwe zvichatoitika basi paunenge wari kuendapo. Tinenge tichikunyepai pazvinenge zviri kuburikapo. Mapurisa agotiwo asunga munhu Chamangwiza akanga ari nyakufunga nyaya yekubako kubiwa kwemari USD2m mumakore mairi apfuura. Kwakabiwa mamiliyoni mairi anozviuru mazana manomwe zvemari yekuAmerica ainge iri mari USD2m. Shadraki Njowa ndiye asungiwa. Rekai tigoona kuti zvichapera mushechere. Ipapa wabva waita vanhu 19 wasungirwa nyaya ibodziyo. Tichange tikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Dare guru munyika nyasi ragoburika rikupa mutongo waro panhau yakaendesiwa nemagweta anoita kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights. Nyaya yokuti zupuko inzi ndiyo yega inotakura vanhu. Ipapa tiri kutofara nazvo kuti zvabisiwa kwai zvinenge zviri pamutemo kuti zupuko ndo inonzi ndo yega inoita basa rekutakura vanhu munyika. Makombi nevamwe wese wachimanikidziwa kuti wapinde pasi pozupuko. Toramba tichivarwira manja tichitenda weZimbabwe Lawyers for Human Rights. Boka komisheni inoringa nokusenza kwonyaya dzovatongi notongi hwemunyika yoJudicial Service Commission kwaiyagoti iyo iri kuda kuti vanhu varekete kuti vanofungei pamusoro pokuti wana mutongi womunyika wapfekere iwo mawigi avanopfekera aye vhudzi romuswe webhiza. Ipapa rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei nokutoti wari kutoda kufunga kuti paino vanhu vanofanira kupuwa zvimwe zvokuti wapfekere mumusoro. Idi zvakaita kuoma chaiko. Magore rapfuura wakaita kupopomedza makutukutu wemari inopfuura 100 chairo rozviuru zvemari yekuAmerica wachitenga idzo muhwe bhizai yavanoisa mumusoro kana wakagara mukutonga. Pakaita kunyangariwa chaipo, asi tiri kufara kuti zvakuda kubisiwa manje. Tiri kutonyara izvezvi kuno vaZimbabwe 3 wasungiwa wakapinziwa mujere kwemakore 10 pamubodzi nonyaya yokuti waita basa rokubata tambo dzemagetsi kuPretoria. Zvinoita kunyadzisa, asi tiri kufara kuti wanoita basa rokuchuchisa pabodzi pono kusunga vanhu muSouth Africa wakaita kuti wavabate vanhu zvikaita zvakanaka pamberi nokuita tuzvinhu kusikinya tukono. Wamunangarwa ipapa wanyadzisiwa vanhu vachiseka nokubvunzana kuti kohokonai vachindokurudzira zvinhu zvokunyirana nokukubana pese pese. Ipapa wagoburika nozuro vachireketayo kuti kwai vanhu vese vanofanira kuti vaende kubato ravo ende vanenge varengera goitaiwo kusunya-sunya kuti moreka kuwachaya maningi asi mondoita kusunya-sunya. Ipapa unotosaya kuti kohokonai zvichiita zvokudari koinga munhu wese ane kodzero yokusarudza mambo waanoda zvakaimbiwa nowakaimba zvakanaka. Idi zvakaita kuoma chaiko. Toramba tichishwira kuti zvikuwe izvozvi. Hurumende yatumira masoko ayo kuvanhu vayo wari munyika yeSouth Africa wari pasi pochirongwa chomaZEP chiya. Ipapa wagoto wareketera kuti chiitai zviri kudikana munyikamo kuti mugare zvakanaka. Kwaita ramba vanosikinya tukono nokugoita zvinenge zvisiri kudiwa novakuru vemunyikamo. Rekai tigoringe kuona kuti zvichatetekerwa chere kana kuti paribe. Tirondokunyepai kuti kwasara mazuva mashoma kuti ZANU-PF iende kumusangano wayo wanoita zvokusarudza vanhu zvokutoti ipapa ndo kuri kuringirwa kuti kuchabenhutsiwa pokare wamunangarwa kuti ndio waende kotungamira. Tinenge takaisa dziso ikweyo tichigokunyepai zvese zvinenge zviri kuitika. Wakuru wekuAmerica vanoringa nezvezvirango zvoupfumi O'Brien kwai agoreketa kuti zviri kuitiwa nehurumende yeZimbabwe ndo zviri kukonzeresa kuti
zvinhu zvirambe zvakawatinya. Ipapapa wagotoreketa achitohwadziwa achiti zvakaitiwa zvokutandanisa kudzingirira chaiko wanhu wavo wanga wari munyikamo zvakaita kunyangariwa, ende ndo zvavanhu zvavanoita kuti kana katombo kanyai chaiko kareke kugoitika nehurumende. Hino mabiya angu ticharamba takandoringa kuti zvinopera sei. Wabasawo womumabhengi kureketa kuno kwai wari kuda kutoti izvezvi waite katombo kanyai kokuona kuti wanokona chere kuenda koratidzira washaramwa mabasa. Wari kudawo mari yekuAmerica iyo inotenga iyoyo. Hino mabiya angu kuti zvichaita sei, ende ndo zvamunotoona kuti ndo zvinokonzeresa kuti kubiwa kwemari nokudini kuite kuingidzira chaiko, nokutoti kana wari kutambirisiwa iwo makwachaya wanotoita zvokutoti waite kuboya chouwiri. Hino mabiya angu tichaona kuti zvichapera chere kana kuti zvicharamba. Tanyepiwa kuti kwai kambani yaJapreza inoita zvokurekodha mhanzi kwai yagopuwa chopenzi nokuda kwokuti yange iri kureka kubhadhara mari yomutero wenyika. Dai waita tusvinu. Hino kuti zvichaita sei papa tinenge takandoringa. Peturu yakwira pokare kubva nozuro uno yakuita dhora ribodzi nomasendi 56 yakwira nosendi ribodzi. Kana iri mari yomunyika kwai 790 ribodzi nomasendi 60 dhiziri richindoripa dhora ribodzi nomasendi 43 kana kuti mari yomunyika churu chibodzi ino 70 nomasendi 70. Ipapapa kwaiwo ZiFA wakaita mutsepwede yabuditsiwa mugwaro risiri pamutemo, asi rabuditsiwa rokuferefetiwa kwakaitika kuti waimbotekaidza sei mari kubva gore 2018 kusvika gore 2021. Ipapa kwaburika kuti kwai kuno mamiliyoni 2 chaiwo omari yekuAmerica aribe kutekaidziwa zvisvinu, pabodzipo no112 zvomamiliyoni omari yomunyika zviribotekaidziwa zvisvinu. SRC wagoti aiwa vanhu dipfamai henyu mumirire gwaro chairo richataparura riri pamutemo. Rekai tigumirira kuona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tiringe dzopasi rese. Financial Service Conduct Authority muSouth Africa waagotoreketa iyo kuti mari yopadande mutande yakaita sana Bitcoin waakukwanisa manje kuchiiringa kuti iri kutekaidziwa sei, nokuti vanhu vese vanotekaidza mari idzi wazive kuti zvinotekaidziwa sei. Ticharamba takaringa kuti zvinopera mushechere. Dare reparamende romuSouth Africa raabvumirana mutemo mutsva izvezvi wokuchinja matekaidziwo sarudzo kuti ubvumire wanhu wakazvimirira wegani kuti wapindeko kukwidza musarudzo dzonyika. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiita sei, nokuti vamwe waribe kufara nayo, wari kuti iribe kuita tusvinu nokuti iri kurambidza wanhu kuti warambe wachiita kufaranuka. Yakafita kuendesiwa kudare guruguru chairo munyika. Rekai tirambe takaona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Iko kuSouth Africa maenderero ari kuita magetsi abva aita kuvhiringidza zvokutoti gurukota rinoringana zvofundo yeapwere ragotonyepa wari kunyora bvunzo kupera kwegore rino kuti kwai goitai muchiringa kuti magetsi anenge achienda nguva yekudzimba dzenyu moita zvokuwerenga nguva inenge iri namagetsi. Mukatoona zvaita kudare moziva kuti paita kunyangariwa chaipo. Rekai hedu tirambe takaringa, asi takabva neko kuribe chizvinu uku. WaChina waramba zvokureketeka kuti kwai wano imwe nzvimbo yomakamba yomapurisa aya wari kumhanya wachiita ndiwo wanotekaidza kuNigeria. Wati manyepo mapwapwa ega egani paribe zvakadando zvinoitika. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei, tinenge ichindokunyepai. KuChad wanhu wari kuita zvokuratidzira ikweyo wari kudaba utongi hwemasoja huriko kureketa kuno. Zvakanaka izvi dai zvaramba zvichienderera mberi, tinodaba masoja anoita zvokutonga munyika dzese dzese kuAfrica no. Dai zvaramba zviita kudaro. Tiri kurwadziwa kuti Namibia yajiwa kureketa kuno noUAE zvokuti yabva yaburika kutadza kuenda mberi kumutambo weT20 World Cup. Tinovashuvira tusvinu pavari kubenhuka hawo. Cristiano Ronaldo akuita zvokuvhiringidza manje. Ipapapa abva
bisiwa pachikwata kana kuenda kofundira kugadzirira kutamba aripo mazuva 3 kwaiapowa choupenzi. Rekai tigoone kuti zvichaita sei kubva zvaakaita anozuro uno. Change tichiondokunyepai munyaya yokugumisira. Liz Truss ati ndabweka ini achazvidaba achazvikona ba izvozvi zvokutungamira nyika yoBritain. Rekai tirambe takaringa kuona kuti mbani achatsiwa iye Liz Truss nekuti panenge panonyaya chaipo. Rekai tirambe takaringa tenge chindokunyepai kufunga kuti akatoita mazuva 45 basi panouyanga. Aiwa mabuja, rekai tizorore tiri ipapo kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.